Hawini munde dia bukan dari di sekitar Pamusore changarisha musore da nawo yangu rikaitangire pakuti ndinoti kwachimwana nyaya yangu ndinoitwavo Kagavi Philip Gavi uyu munin'ina wangu uyu ihanzvadzi vabhotu vane mwana wavakaitawo nehanzvadzi yangu kwaChirimanzu akakurirawo mumusha tichirera mwanasikana. Isu vabhotu hatina kuvasiva, hativasivi kusvika nhasi. Mwana akakura akasvika pakupedza chikoro akadzidzisawo yave mhandara akasvika pakuroorwa akawanawo akamutora vamuvirana vakangotizisana vaenda vakanoita vana vairi vasina chabviso vakomana ndokuchiuya vakuti murume zvaanoda kubvisa, asi pamashure apa asati auya kubvisa murume, musikana akanditaurira kuti murume unoda kubvisa. Uyu musikana akanga amboziva baba vake pamashure apa mukukura kwaazoita ava munhu, asi akatovaziva atove nevana. Akanga akuziva baba vaGogoto, akasvika kuno kumusha kwavo akavabona, akauya zvandisingazivi, akazouya akunditaura kuti akanoone baba. Akaisvika kumusha kwababa ndikavaona varipo. Saka paakachizouyawo kuti murume unoda kubvisa, ndobva ndamuti handiti wakavona baba vako vakuvaziva, chienda unovataurira, ndaakutuma iwe unovataurira kuti ndiri kuvada kupi kumusha vauye vaone kuzobvisika. Iye ndobva auya akati baba ndavaudza vati zvakanaka. Zuva rasvika semangwana, baba vaya havana kuzoya vakashanduka, vati handichakwanisi kuuyoko. Isusu vanhu vava vakaungana kumusha vachiti mwana anozobvisika. Saka takatambira mukuwasha zvakauye kumusha kwaGogoto asikuru, tikatambira usakavauya nazvo. Mashure mazvo takagara tikati kuda pamwe ava zvamwana zvavakufa kune mwana akaenda akamaona kuda vachauya, hatina atakavona, havana kutevera baba. Nhasi handivazivi, hapana handivazivi kusvika kuno kwandaita kuvatsvaka. Saka mwana akachizorwara makore mashoma mashure mechikamu ichi chekubvisirwa kwake. Atanga kurwara zvatisina kuzenge takwanisa kuti tichiona kuti kukwerwa kwake kuri kuperera papi. Taendawo kuzvipatara, inongori on off. Mwana arwara pari zvino atove pachirungu vanoti bedridden kusvika pari zvino. Mukurwara ikoko amweni unaisi 2017 vakatanga kurwara, asi 2019 murume akachizouya akundisira muzukuru wangu mwanangu kuti baba ndadini ndakundikana, ndazvikoni handichakwanisi imba iyi kana zvakadai.
Saka kubva 2019 mwana ndinaye ari kungorwara. Ava ndovatsvaka kwaGodhi kuti tionesane panyaya yekurwara kwemwana. Havasi kubatika. Pandasvika vanonditendaiwo, nehandivasi vanhu ndikuvatsvaka. Saka pandakazorayirwa kusvika pamusha pavo apa mwedzi wapera kuno, ndo pandakasvika nenyaya yangu. Varipo vakanditi nyaya hatiikwanisi isusu panapa, tisi tiri adiki, zvakadii, vakuru vari kupi, zvakadii. Pandakati zvino inini handichanzwisisi kuti munoda kuti ndichidini. Ndo pandakasvika kuno Changamire last month musi wa30 nditsvakewo zano kuti ndo nyaya ndinayo nevanhu kwaGodhi. Pandasvika apa ndoitawo sei, ndobva matipa zano iri kuti daise tiungane pano kuti takatasira nhasi titikuri nyaya ingatine pafupi. Ndo nyaya yangu yandinayo nedare. Ndikugogewe nechekubvunza here. Handinachobvunza pandira kutotaura. Taura. Nyaya chainzi, asi nekuya kwanaita kudaro ndaita kuti ndisange ndazvizakazwa kuti ndisati ndisauya kuzvatakataurwa nyaya. Nyaya ine vakuru vakatodarikawo inini vakatamba nyaya dzekuharare. Ndisi kuzongobata iko zvino kumusa vauya kumba vatizova kuti winona nyaya chese. Saka ndinasi kuti neanza yakati vakatoneziya vakuru vacho vakati vakambotaura navo kuharare. Ini ndiri mudoko azviri. Saka anza chaya ndikati ngatidai zisipambire pedano ndinganyepa. aizvi ivo vakuru vavakavaudza kuti sekuru aya asvika pano akasiye mazwi kwamambo tinoita nomusi wa26 Vakuru vakambouya kumba tikamboti taure vane nyaya kuti ndiri kubasa asi ndoda kunokumbira murungu wangu kana auya ndochidi ndochunge. Nhasi makusi ndatombovafonera pazofona mupuresa wedu ndikavafona tikati mazodiko kuya nenyaya yayo nhasi d21 kana murungu asati auya enda munokumbira dhekeredi kana tichibvira tifuzo rinde pamberi ndasununguka kubasa ndochidi ndochunge. Saka ndakati kuti ndirege kuuya neni ndapedza dare ndakandinasondera pamutepedare totora zvakasununguka. ora timbodzoka kuna tazwaida imimi ana akaberekwa ngemupambonyo anga pambo zvidu Vairi vakomana ese. asi iye zvipamba pane mumwe chete atinaye namai vake mudiki wacho Kewani. akuita grade 7. Umwe mukuru wacho akasara nababa wacho. Pawairi hwavo. Chiro chamakagashira pano pambo zvikuru makagashirei? Right. Kwambo zukuru achiuya akabvisa utsvagira ikuru, akabvisa masungiro, akapinda mumusha. Total yemari yenyu yamakagashira munoziya? Total yemari ndingaiisa pa$300. 300. Hapana chuma chakati abvisa. Kuchuma panga pasati. Samukuru wacho wakauya nenyaya ndiani? Variko kumusha.
Hey, my sisters. Handizii iwewe kona baba nyakubereka chaiye ndiani? Ndi baba wangu. Ndi baba wako. Alright. Kusara kwenyu pane here mukuru kwauriwo kana kuti une zita rababa? Pana mkuru kwandiri munhu wababa. Koita mukuru ezina zvitotedzana naye asi asi wamai vangu. Ndati pakuberekwa kwenyu pane mukuru here uripo? Aliwe. Pakubarwa ndibaba yenyu? Alright. Saka wakape mhinduro yekuti ndinowo kumbere murungu ndoupi? Ndi baba munini here? Ndimukoma here? Ndiani? Ndimukoma. Alright. Vana Godho maonera andiri angu kana iri nyaya yababa handifungi kuti ingaite mhosva kuti iwo Charles wakamirire pane mashoko namukoma aroko mukoma pana vazvadai kudare kwazi zvakati tosvike papi kana uri mwana wababa yenyu handisi dai anga ari mwana wamukoma pamwe mukoma aizoti anoda wakandimira kana ari mwana wababa yenyu ndofana ndobhenera mbukumira Musoro changamire ndinofunga mashoko edu anga kufanana. Ndanga ndichida kuti iwewe dai tambobvisa madziso kunana baba munini ari kude umirire varungu. Imimi sevana vababa Godho mumbobatana pachinhingo kuti uyu urutaurwa ngezvake mwana wababa yenyu. Zvine kanhoroondo ketiri kuzwa kuti vakatombofambidzana nemwana uyu. Pada zvimwe imi hamuna kukwanisa henyu ngamazviziya, asi tiri kuzwa masoko ari kubudapo ekuti vakatofambidzana vakaziyana. Kuitira kuti mangwana baba akamubereka imimi pachiwana vakutsamwiriba mwakurapire ropa rake rangu. Mwaichabve zvavanoda kutaura zvacho ava kuti vari kumbotimo pane mashoko kuti chitipai tizwe kuti zvamuri kumboda zvacho ndezvipi panyaya iyi. Munoti apa taakupinda mobatsirwawo ngedzimwe hama, ungava vana sekuru vangave vazukuru, womubatsira kuti zano kwaro kudai kugadzirise zvinhu nokuti iro ropa rababa yenyu rotorwa ngezvazvo isinei nekuti unorwara asi mwana wababa yenyu. Pamusoro wechangamire ndada kuzwa avo vachitaura kuti kuna mwana wacho uri kuno kundizvo Muzukuru. Muzukuru uri kuno. Vanaye kumusha kwavo. Naye umwe wacho ndiye ana baba wake vanhuve vakausarenda mai vavo. Andikokabazitauro vavo ndipo chaipo kuti mwana iyo wakasunungukawo ndimwe ropa ndiro lero vamunofana kuti imi sevana vaGodho mugare pasi semhuri muone kuti chii chamungaita kunana sekuru ava vakubva kure nomanzani padhuze kure kamufamba muone kuti magadzise nhau izvi because ndimi wacho mutoipo iwe ndionanji wosvipo handizi iwowewo just Patana mukoma wakuru ndione vanhu ndionanji kuti itaipiwa vanhu wabatike vange varipo mugadzirise nhau ineizvi ngeenyinji I think that was the idea anga itaka kuti exist ndikaona mukana kudii wokuya tomboungana mukwamboora dambudziko kwemuri imimi nanasekuru mochiende pamwepo kuti ainondozvangakuita mwakumwe imanye nanasekuru
uye godoredzwa ndikutaurira musachatarise kubarwaba ngoti inini pamwe handisi kutuka mai angu akazwa kuti ndaakude kupindire kutorwa pamwana wabako mwana wababa waakabarira anogone kuise mabhureki kuti ndaimbozviziva here kuti baba yenyu akadini mochitsamise pfungwa kuti mwana wababa yenyu imimi changamire wangu ndaida kuti zvichida hatizii kuti chasvitsa munhu kuti asvike upenyu hwepabonde chini. That's why ndiri kuti dai mabatana imini semba yenyu kutanga musati mwaise madziso kunana baba munini nedzimwe hama, because mudzimwe munhu haunabarikaga. uye raundi table haichadi kuri baba ngekuti ngeunorwara papinda yako ride kuti chambo rwaisa chachizi kuti chii pamwe kundosvika kwenyu pobembenukana kwakutodini kwakutofamba pano unoti pagadziriso ndezwaione uri kubva wanhau uri kufambire nhau inogadzirisika itai kuti nhau igadzirisike imimi batanai namukoma ako batana ari gare harari ari paedrezavo pakisadizivana batanai abatewo saiti godo ramaiba imene itaise mhuri yagodo muone chekuita pamusoro penyu nemwana unorwara unodzinyi ngoti mutoro wese wana awa asi vakadaidzai from the beginning ona rudo rwakashandisa uyu mwana wakwana akaziye kumuri akude kunorwa paramudaorera mukadaidzwa ava hana chaakamboshaisha ukudaidzai tichiuyai kurorwa kunaitwe chini handadzei munge muripo which was good. Saka nemaakudzina wai zvakaitwa nebaba vasvika muzukuru nepataurira ana sekuru ava inofunga pakanaka maningi ngekuti wafupika wamanje unairi ari mberi ari musoro waye ngatisvikebe kuti yowe sizvoatinde kuti ini chikasikai tingapa mazuva here sedare kuti dai vongazvosvika zviri nguva yakati. Yes. Seanhu anopupura communication izoitika ngaripinze muna agasti mani ngaipinze muna agasti muna julai asikusazonyanye kureba ngatindotisaogasti vachada kudzoka emari dzebhazi kuunganidzaaniswaona uyoyo unonge wane mukana wakakwana kuti kakokasi kenyu madini maita. Saka August I think is good. Stop a date. hazvisaite kuzwa rudo kukumbire kubasa nguwe mazuva panguva iti zvatakuita manje vatambi paripo pamwe patangatamboenda pekuti mazwi anopuwe munhu kuti ndai motaure kuti ngokuti mwe musi murungu achauiva muri medharet asi uyu tinonodini unorwara uyu unenge atora information yese kana ulipi mukoma kana musipo todini kana kwendaipo kana kwende paheadlines payo kuti anonya yakadai saka toende kodibe tichasangana muna August kuitira tinunura unodini unorwara pane pandaidodzoka pawambotaura pekuti vakanga vatiite rudo kuti iwo baba acho wakatsopa ngemwana wako iwo uye unotidini tigarirani zvataa ndisikagoni kuzoita pakana dai ndandiri ndaikoti no uyu akatsvaka naega asi vanga vaende pakanaka kuti shendo waina babako saka nekuti godho chienda inotaurirana semhuri wedza mukoma achazonga aripo musi wacho asi mazwi awo wanawo wounochizouya nawo asi zvanga zvakanaka kuti unga aripo muna August ndetire tichadini ndichakuwangitare panapa taibvunze kuti mai ari musikana iye unorwara apenyu mai akashaika akare anifunga vakashaika asinei akashaika pakanaka
nganditi kuma 15 years uye chiri chingano 16 nongaisana 16 nganditi seba 16 agasiwa sangani nawo awayokwanisa kusangana wega wachimbobuya wega kusvike kuti wagone kuende kotore kunananasekuru kutaura izvino zviri uye futi zvakandokosha kuti tisati tasangana 16 August unotore namba dzanasekuru apo hazvimboremi kubvunza kuti inowamuka sei zvino zvakadini mondonge muchitaudzana zvinomoshata kana kutende komuona kana kutomuona ikweyo kwacho musvikeyo hazvinoshata kusoro changamire ndanga nditi ana sekuru vakazotya hawo kuti makamboteyawo ere mhepo kuzochinorwadze mwana uyu muchiende kuchipatara vamatyai kutaura makafambire mukunda womunhu musikazivi muchimbozwa kuti chii chiri nyaya kurwadza apa havana mborasikawo ere chokwadi ini hapana zotanga tamboita zvakafanana naizvozvo hatisati munozisana zviya gavi ndani Ndotaura changamire tichiite zvekupandira. Tikatarisa kubva kune mukwasha zukuru wanasekuru echiuya apa, munhu kazhinji mukaona opetuka nemukundo wamunhu paakabva naye. Pane zvinonga mupfungwa dzake kana nezvaanonga akatomboti saka ndaanisa ndadosvike saka manzwa ndechiti dai imi mukatore pfungwa yekuti zvetazwa kuti akatombofambidzana nababa edu iyo hanzvadzi yedu, baba akachizombodaidzwawo ndiana sekuru asati aizobudirira havo. Musarekeraba kana mukoma asikukwanisa ba imi vanokwanisa endai moonana namukoma, mogare pasina mukoma iwo ari paanomanikidzika ariwe, mobve mane matama awo kuitira kuti 16 tinga tane rakazara nawo anonga mupakatanawo. ngoti kuripo kuti mufambo ngoti zvingatoshupa akabva mufambo uchazofa kuti akazofa mufambo hapachina zvazopatomire chiri chichi mirei naye mufambo achipo uye ndiwo ungati manaende arwarezvi nongoti kunge dai dendei handirini vadendei ingene mufambo asi kuti mufambo chiro chinyi chakwati mwana wangu mukadzi wangu kuti akababulo chiro chenyu chakwati mukadzi wangu mupatsvaka kuti iye ndiye mukadzi wake waite denda wakuti ana sekuru muchitorai mwana wenyu pani ya ndo panonaka kuti ukaite communication yavo pavhenekwe pamwepo zvijeke zvionekwa zvichinyi. Otherwise mufambo lero zvotsveta one zvaakambofamba wakadini akazwa aone direct nazvita kati pandakaine sefundi ameno vanozati ari kupedhere murume wacho ari murume wacho uripi here aimufambo pari zvino nemupamuzukuru mupurisa aishandira kuno kwapaodzi yapo, saka handizivi kuti achipo here kana kuti
Thank you.